Totenda kunaka kwenyu Ngenyasha! Ngenyasha! Baba yanyu anobvise mombe dzine magogi bapanapa muchizhuwa mapureti angu edhaka kudaro akabve Yugoslavia. Iya. Unofunga kuti baba yanyu akabvisa mari iko pane mwana wangu pa. Ndiri kutokuitira tsitsi dzekukuchengetai kwambuya yanyu makadzingwa nenyaya yemusikazwa. Venyu Jesu. Happily married alone. Tsitsi. Esho. Tsitsi. Ndaneta nekubatsira nyaya dzako inini ndichidzigadzirisa everyday. Chingotaura kuti chii chiri kunetsa zvekuchema izvo hazvibatsiri. Taura kuti chii chiri kunetsa. I beg your pardon. Tsitsi usaita zvemu uri kudzungaira papiko muwani room iwewe. Ndakagara wani, I don't need to tell you everything. Kumurume womunhu hakuitwi nhumbu kuchihure. Uye zvemurume womunhu wakafanana necompany car. Hakuna kwaunoenda nayo mwanangu. How many times do I need to tell you that? Zvino zvindofambira kupi? Vanondiseka kavakakwira mumuti kuti honai chete vacho vanozviti vakangwara honai zvazvaita. Anyway, ndine plan B mwanangu. First things first, murume uyu ndakanzwa totsvaga mwana mukomana. And we are going to use that as our advantage. Ucharwara kwe 2 days. Wazvinzwa? Warwara kwe 2 days achauya achasiya mhuri yake ouya kwauri iwewe. Make sure you spot the bank cards. Take the picture, notice the pin, and I will do the magic. Mwanangu. Ndoda kuti papedza day rechi2 akaenda kunogeza. Lock him inside. Nedhora choloka, gate loka. Uchibuda panze, fonera mai vake, baba vake, tete vake nehanzvadzi dzake uka nemukadzi wacho. Ovaudzwa kuti murume wenyu waita accident muna Harare Drive and is very critical. Haungacheme uri wega mwanangu, unochema uchienda ambulance. You understand? I've booked a flight from Harare to Doha. From Doha to Belgium. Yes, kuna sisi vako Anna. Ndoko uchanga uchigara mwanangu. Good. Baba mkuru wako vakuye mwanangu. Nzvimbo dzeteaching ndo dzinotonetsa. Usakatodhizawiwa ni mwanangu. But ndichazama pana mai vatopinda navo chechi vari pateachers college hapo ndimbovataurira asi unotobata chekubata because teaching haisi kuwanika zviri easy. Aiwa ndizvozvo doti. Aiwa my daughter. Tete vako vanokuda ndichaedza kuti ndimire. Okay doti, my daughter. Daughter. Oh my way.